Aika. Kubruka naenda kupi? Nai msoro. Wewe, mushono so washata nai. Nga ndarisiya wani apo manje ndibva kunogesa. Kwaratorwa nani kona ivedu we. Pano pamusha chiko. Ha, enda akaske kutanga na ivedu we. Fita sei. Azvishure here zvedu we, azvishure here. Yowe. Kwakandikadzira munendi chazota ritorere. Yowe. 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 Ngitobvisa chakura cho. Yowe. Yowe. Zakuona kuturukwe ngarira paraendepi Yesu kuspana waya katitora asi munhu anodi bhurugwa risiri rake ingazvakaoma andei Obvious. Sungwaba. Muriseko neba Muriseko. Muriseko. Kalsito. Dada. Bayena baminzi Musamani. Musamani. Dada bayena bhurugwa. Asi ni chikumbiro changu sekuya kwamaita kuti ndikubatsire ndokumbiro kuti ini nemi tindwarane tione kuti munhu ane mhosva zvezvikwadi here kana kuti haana aminoti ndizve pamberi aiwa kana zviri zvoga apa ndada kuchinzwa mumwe nemumwenyuka achitaura iri rake kuti munhu zvakatanga rini zvakare makazviona sei zvakare mazomubata sei kuti munatsogutikana kuti ndiye mambo wangu mudzimai wangu last week akauya achitondudza kuti ashaya chivharangozi chake chaanga changobva mukushandisa chinyowani baba mwana nyatotaurai chinyowani achangobva mukuchiyanika izvozvo zvakutonetsa vanzwa nekutenga zvivharangozi baba vanzwa ipapo aitofunga kuti pamwe ndikukugovera takagara mubata zongonzwa zvavangonzi mbavha yezvivharangozi ndobatato chimhai nami madzimai akatobatwa namaaera kuti tizive kuti munhu uyu ndiyeka kozi Putini uyu ari kunzi ari kufamba achitengesa mabhero ezvivharangozi ari kuzvihodhepi iye asina kana kwaanoenda kunohodha ndiye ari kutora zvivharangozi zvedu achitengesa ende kutobatwa kwaitwa muzuva ranhasika muchiti tichatoona kuti hatichatofe takabirwa zvimwe zvivharangozi ndiye uyu saka anofanira kunyazopiwa mutongo chaiwo musambomunzwire tsitsi ndiye aiwa zvamataura baba naamai ndazvinzwa haminoona paine mumwe kutsigira kwake ini ndiripo kamzura ndiripo
Kansela, uchindoona kudai kake chitatu ndishaya zvivhara zvangu. Kutotasa kudai andina nechivhara chacho. Ndanzwa nekushaya zvivhara zvangu zviri paline. Kubuda kudai ndati rega ndibude ndichinotora chivhara changu chandaisa. Kudai hapana chinhu. Ndopanda kunzwa kuti Devro vamba. Ndabuda ndadai ndasvikira iyeyu akabatwa. Aba futi chivhara chemunhu pamwe chete netauro. Zvinoitawo here togara sei munharaunda makadai. Ko kana ari kutigadzira bhero raari kutengesa Putin rezvivhara ari kuriwa nepi Putin nokuti hana chaanoita. Wanda zvingwereke mumwe ambutauro. Ngetowe batatu mutara yeno chete. Maudze zvese. Kansela. Kona Putin uyarapa po ikansela. Ndandichitobvoka nandichitobvo zvangu nemurume wangu. Tandichitofamba zvedu tichitodanana. Kansela. Ndasangana naPutin ndamumoresa kansela. Ndikati kwaziyesi kwa Putin paangoda kuti asimudze ruoko achindimhoresa chivharangozi changu chabva chadonha kansela. Ndichiyerarapo ikansela. Atora chera wangu kansela. Ndandiripo. Ndiye ari kutora uyu. Akachende pinacho. Zvakanaka pana pamwe nakuya kunoita hondo. Mwaya kunogadzisa nyaya iyi. Rega titarire naye Putin. Tiri mubvunzo ndinobvunza ndewe kuti vanhu vese vari pana panyaya yakuchema neimwe chete. Zvichireva kuti nyaya iyo ndeyechokwadi. Nyaya vari kuti iwewe ndiwe wakaipara. Zvekuparwa kwezvakaitwa nyaya idzi hazvisina basa zvobhozi nyaya iyo yayechokwadi. Chokwadi chandada kuziva ndechekuti pawakwaziswa tauro ratonda kubva muhapwa mako here. Vakuziva kuti kubva zuva ranhasi zvichina mberi wagudo here kuti zvougudo izvi pane pazvakatangira. Inini kansela zvaitika nezvechinji panhavo ndopatinokurosa navo ndikuda damba kwangu taure ndarona rakadonha sanyebe Putin Watanga mfano kansela. zvazvimukata namuzvona indatotaura munhu aisa pa ini ndatoti taurerikai sezvinoona rakadonha Zvisine yazvo ndonopano wangu Putin mira ako zvisine iwe wabvira ubatauro mira wabvira ubatauruka tauro racho rawanga wabaharisirako mukati anokuziva zvake kuti manga muine asi kumashure kwese kwaishaika zvinhu zvimwe chete zvazviri mukati metauro ripi zvichireva kuti Putin basa iriri ndiwo wanga uri kuriita. Inini kansela kana vanhu havari kuti ndakavabira ngavanyore property dzavo dzavakabirwa ka ndowadzosera mari yacho hapana zvidhure izvi. Putin mira Putin mira zvese zvakutaura urikuda kuramba iwe Putin tauro waba wabarereki chinzwa inyaya yapanapa. Nyaya yapanapa ndeyekuti Putin ngaachitore ichi nekuti hatichazive kuti akaita sei nechipfeko ichi chemukati. Iyi haisi nyaya yekutamba nayo. Saka Putin inoitira kukurerutsira nekuti kuti uripe vanhu vese ava kumadzidzi avo zvona kukuremera nekuti hauna chaunoita iwewe. Putin chibva pano uende unopfeka bhegi rako Kansela